makadi muri Zimbabwe kusangana zvikare pano pachivhitivhiti chenyu zimwe chitepo patinopanana nhoroondo dzakasiyana siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Zvino pana panyatana enyaya yeassassination threat iyo yaitiwa kuna vaEmmerson Mnangagwa. Right, pana pari kunzi pane maagenzi akatopiwa 10 million dollars kuti vange vachipedzisa vaEmmerson Mnangagwa. Right, asi munhu wacho ari kunzi ari kuti aita threat iyoyo iri kunzi ZimI. So munhu ari paZimI ndiani watinoziva ndi Simba Chikanza, ndiye munhu ari papo. Right, asi ime makazvitarisa patsamba iri kutenderera patsamba iyoyi yandakuisira apa, mungati ithreat here iyoyi kana kuti dzingori nyayo zvadzo dzavakuda kusimbiswa. Right, because threat hapana threat inotuka. Threat inongodza kuti famba zvakanaka, tinoda kukudai so, ita so, tinoda kukudai so. So zviri kunzi vakangoita any move mistake, akangoita next move yaEmmerson Mnangagwa, ipapo ndo pazviri kutangira. So muri Zimbabwe hatizive kuti third force here kana kuti ndiani munhu aisatsamba but yakanzi ZimI kupedzisira kana Simba Chikanza. Tinoziva Simba Chikanza chinetsana neFirst Family zvikuru sei. So tudzo mafungiro ako iwewe kuti chii zvingava chii chiri kukonzeresa zvakafanana naizvozvo, kana kuti izano here anyora tsamba kana kuti Simba Chikanza kana kuti pane vamwe vanhu vari kushanda basa rakadaro. So tinokutendai. Thank you for watching.